Wadi. Sha, wadi. Zvirisi shama. Imbosiya zvefoni kazvo. Noita cash out. Sha, urani unondudzira kuti ndisiye phone. Iyo, staurisi. Noita cash out. Nemari kana kuti hauna. Uda mari 15. Sandibvunza unge mari yacho ibva muhomwe mako. Shamwari ka? Sha, une mari kana usina taura ndigare ndaenda. Kana wabva nemhepo dzako usauya kuda kuti kanganisira pana. Ita cash out yacho. Ndautaurisa pati tokupai mari muhomwe. Hamuna kana mari. Basa kuswera pafoni, business yakadhakwa ka. Chiko chenyu ichi. Tarisa pamadziro usikuione. Haugoni kupindwa zvakanaka here. Ni hao. Ni hao ma. 你叫什么名字？ Wadi. 你好吗？ Shisha. 什么？在说什么？我不知道，别再打。你笑，先没帮助。我有租间。你好，你有多少钱？去。你号码是什么？谢什么？再见。拜。Ndiro basi. Kutarisa vakadzi manje keshi yapera. Kwenu kupera sei? Wasn't I the first one to come here? Wauya panapa handiwanga wachita uchitarisa mukadzi. Watanga upa muchaina usati wapa inini. Keshi yapera. Hauna mari.